Yatakanizana pale mchido mara ngwedu waita msikanzo naye kaenda bana kumbudza panduza chokwadi nenda bana kurongeza ngaenda kabasi akuta chokwadi chokuti kudini chokuda baba wakanipimba ngato wazoto right akabada ndakata vita hauna womumsiya kada bana mumsiya rundo badenge ndakafunda dzore wakabva ndokusiya mudzimai wako achigara pamba ndo wakatiza ipapo saka wakanzwa kurwadziwa kuti mukadzi wangu atorwa nomumurunzi hani ndizvo unofanira iwo uri kupomerwa mhosva yekuti uri mukadzi womumwe negumero mhosva yako waukana kwese unoramba mhosva yako denied charges wakanyemba munogona kutsanangurira mhosva inongapidza mudariri mhosva iripo yandakapidza mudariri tamanidza inokupei mhosva ndakapidza mudariri nonzera kuti mukadzi wangu akawanikidzwa nemukomana uyu naona chikoro maminde yako ekwako achiitei vanhu vaibatana vachikisana vaibatana vachitsvodana ononono vana vechikoro vari panei varipo vari kugeripo panapa varipo kumavisa kurepo natendi pane paunopikisa here pari kutsanangura murume kuti hanzi wakawanikwa iwo wakabata mushedzero vana vacho vaipanapa vakuucha kuti wavadzokera amai zvekutaurwa izvi munopikisa zvipi taurisai aive bhizi kutokupfimbai kuti mumude aikubatai mashoulders achidhodza idzokere mashure murume izvaikuita aikubatai kusvika pakutsvoda yachimanikidza achikumanikidza pane pamwe pakakubatai kumapendeketi mimi sezvo aikumanikidzai makasvika kumba mukaudza murume here kuti mateni anga achindimanikidza achindibata-bata hanzi vana vakakona yakabva vati tiri kunoudza vana tete kumba mate noti kudi apo hanzi waibata amai ava murodhi uchivamanikidza kuti vapfimba asi wakazengoti wabata mashoulders uchivadzosera mashure svika vana vakuonai unoti kudiwo vana vasati vasvika pane rimwe zuva ramaifamba murodhi makaona amai ava naava vachiita sei yanangana vaita sei vaita sei vaita sei pakisana miromo yabatana ko iwe wakaona chi achikisa muromo vakaita sei iwe vakaita tunhu zvavaita vangari une rodhi yesikufambirwa yemurodhi inofambirwa pakubatana kwavo vachikisana pairatidza here kuti umwe aipukunyukawo achida kuzama kutiza kana kudai kaita zvadari kuirana masike pane chamunopikisa here pane zvataurwa nevanhu imimi kufunga kwenyu vana havangakurengerei chinhu kuti vasvike pakuzotaura kuti vakakuonai murodhi chikisana vangakurengerei kusvikana vana ava ndiwo village kwenyera saka vangakuvengerai chii imimi matsanangura kuti ndamusoke mati imimi auyai kubatai mashoulders asi mateni ari kuramba
munoti kudini? Taurisai. Atenda kutonya makozi. Zora lonye ndio mtu kafuta kama tushaize akazungumza sababu. Akaita sei? Akafunzwa na sababu sero tunachete na maono. Muchiri mese. Saka pamai batana apa nekutodana maenda kusame direction here kana kuti makanga makasiyana umwe achienda umwe achienda. Nitaenda wajimedza yakatimtira munhu. Akaita zvokutevera makange mamuzivisa here kuti tikuenda kwajimedza. Vantu vanana sababu. Vantu makanga ndokandakawaya. Ndopa vakambira ndovanitera ndovatondikaitsira kuti hanzi ndovanibvunza mukuenda kuti ndandikuenda kwajimedza anga aina sababu. Vandakashira iko ndakaona kuti mberi kwangu agara mberi kwangu ndovanibvunza mukuenda kuti ndandakirwa ndikuenda kwajimedza ndovandamudarikira sababu ndovanikuenda kuti kandikuenda kwajimedza zvina mari dzawandisa kamukono jamari ngataiwa ndikunotsvaka zvandinotsvaka kanzi ndikuenda naniona ndikuenda ndegana ndobva vasara kutuna sababu aminotovaitira kuti kudini vazona matinavo ndinamirakurori sababu Saka ivivi pamai vakati parefu zvakadini village. Parefu zvakadini village. Makafonerwa kunzi musai mochina matena asai mochina mahunga. Pakafonerwa mateni imamo ikweli. Mainge makubva rekwajemedza kuti mainge muchienda. Vana vakange vakuonai muchienda muchiuya kwajemedza. Pakazofonerwa mateni imi mama akuchienda. Saka uyapa makanzwa kuti usauye mochire newe. Makabva maparadzana road here namateni. Vakafonerwa kuti hanzi zvona hanzi mateni hanzi wa1 kids kuti hanzi nanjira hanzi wa1 kids vanoona chikoro namanga. Kanzi mazvinzi vanachira hanzi ndimangunja ndifonera kuti hanzi audzwa nambuya mati. Ofisi mateni ndopakati amanire tugonongomuona mugodha achimutira anogonomudiwa. Ndopakazoti sawe nerodhiyo ndobvadzokera tisoziva kuti zvamuti akafamba nerodhiyo ndobvanzi nongouya kunongosvikira kumunda chete. Right. Imimi muchibva muroad mateni ndopakakubatai. Akakubatai mashoulders. Imimi musingade. Andizvo. Maramba muchiuya mese achikubatai munhu wamusingade vana vatokuonai kudhara. Ima musingade. Ndobva masvika kuno bamatenga zvamaida. Makudzokera futi nemunhu anga achikubatai mashoulders musingade. Inda makaita chivindi chokuramba mufamba nemunhu ambokubatai mashoulders. Imimi musingade. Kusvika muzofonerwa kunzi mateni usafambe rudi mwechete namahunga. Nyaya yasvika kuno. Sei musina kuripotawo kuno kuti muri yambo ndibata mashoulders. Kana manga musingade. Mateni, zvokuti wakazofonerwa iwewe kuti chega kuya namahumba kuti uzvirangarira. yana kakufonera Sawa. Wakafonerwa iwe wakabva waita sei? Chii chakaitika pasure iwe wafonerwa? Usauye namahunga. Ngatiteererei. Iwo kana unga usina mhosvo yekuti wabata-bata kana kuti pane zvawaita nemudzimai chaikutadzisa kufamba hako uri mberi uchienda kana unga usina mhosvo chingarei? Sei wakazochinja rodi usina mhosvo? Chakachinja rodi mai ndechekuti uyu munhu anogona kunge paakaudzwa nyaya anogona kungobatwa nehasha obva yosangana neni totanga kutokikirisana saka ndava ndangoti zvino handichinje chirodi Iwewe vana pavakakuona uchiuya uine amai yako uchivabata-bata, sei usina kuvhunduka ipapo kuti vana havandiona wobva wachinja rodi usina kururama kuuya kuno nekuzodzokera naye? Zviro zvekuvabata-bata izvezvo handisizvizive zvinamai anenge wabata-bata. Zviro zvekuvabata mpeneketa zvautotaura izvezvo handina kuti ngowabata. Amai ava havasi kupenga, vana havasi kupenga. Iwewe Mateni, kuvillage kwenyu kunogara vanhu vangani? Kuvillage kwenyu kunogara vanhu vangani? Vechirume vanenge iwewe vangani? Chikonzero neamai vasina kungotsvagawo anyone kuvillage kwenyu vangoti uyu akandibata-bata. Kana vana ava vanotaurawo kuti mumwe munhu asiri iwewe. Vangonangana newe chete Mateni. Chingarei chii?
Hakuna kuona here kuti seuke ndikuona seuke waida kuita marevenge. Tambozwa uchibvunzwa pano uchisanangura kuti mukadzi wako akaenda mushure mekuti ane mumwe murume waidanana naye ubva wamutiza ndobva wazodzoka iye aenda. Haangadari ari marevenge wangoda kukuchidza kune munhu asina kutora mukadzi wako. Aka. Murume wacho wawaifungidzirewo anga ari uyero. Akakanga sembe yako anga ari uyero. Iye amai uyero. Kuseoda kukuchidza kune munhu asina mhosva nini. Nakumboti ndinotsiridza kuno Miskanzwe inoitika. Wakwenda kuroora here. Achitaisosapurana mwana ataura zvaitozikanwa. Pachikuru takumwa tatase mwanakomana mateni kumbira regero kuna baba. Andisuka kumbira regero na baba. Ndingapedza kuona. Kumbira regero mana. Yapatisa ko toje marabati ya mchedu. Anzi ndokumbira regero rakanyemba. Ukufambwa naye akafamba nemukadzi wenyu kubva kumba kuenda kungudzo. Mazvinzwa? Ngori ndobata vantu Ndipakuwa chidzoka akugara. Kumbira regero kuna amai ava kuti amai ndakakumanikidza kuenda pabonde. Very sorry. Taurisa sikunzwika. Amando kumbira regero nokumanikidza kuenda Maritwa regero ramai. Mati? Baba kumurume Wakafamba naye. Wakafamba naye. Izwe mashoko akataura. Tangisa patoyo makumbiro waita. Teve mashoko akataura. Ngati nokumbira regero nokumanikidza kwadaita. Ndokuda. Ndokumbira regero. Hanzi ari kumbira regero nokuditsa ikwaita kuti anokudai. Marizwe regere kuti kunokupa muripo wedu nejudgment yedu kana musina kumuregerera teta mutombo tinzwisise kuti sei tidamuendera mberi zvikara. Marizwe roregerero. Imimi wofuti munofanira kukumbira muri kwenyu regero. Mukumbire regere murume wangu. Nekutendera kusitwa maoko mapendekete vamai. Iwe ndinokutadza kushedza vanhu munharaunda kuti vata munhu pano. Nemimi makapfuura nepamba pemupurisa apa mai Eva. Paanga akubata iwo kumadii makatoripota. Saka munofanira kukumbira muri kwenyu. voicemail. Zvaunakidza. Tauro nemutumwa. Chire vanhu vari kukuteerera kana musika nezvinari kuda ndani. Yakuregerera. Gara pasi. Wekanyemba une here mamwe mafungidziro ari kuita kuti panogona zvimwe kutambwa kukuka kusi kwezuva iroro. Pamafungiro ako ndaona umwe wakabatikana. kuriko zvina kutangira pakubatwa kwawakaitwa ndakatombozinza but ndakatombozama ndibate vanhu vangu but zvairangwa asi nekuda kwaMwari kabva zvingozvibudisa pachena igama. Zvaikonzereswa nei kuti nditadze kuvabata? Ndaigara ndiri busy, iwo futi waitondifudzawo futi saka kuonana kwacho kwaishupa. Unongotsvaga munhu akukuwandirawo wachikuona kuti ufamba sei, asiwo pamezi dzawo havaita vachibudire.
Kufunga kwakwewo wana vakaita bonde here mukufungira kwako? Ipapo handizoziva. Nemusikana, une here kuita kunga mukaita kwakadarikidza kudarika kwezuva roro? Zvakatangira here pazuva roro? Zvakatangira kuti? Akatomboya musitenda kuhuni nekendi yangu kuzoitania. Akangofita nenda kuhuni ndokandasangana nasabu. Barunga nabati. Ufiti kutanga nengoro. Silent. Matena nengoro akavhadzirwa mabhaundi wayo aka. Ndova ndamisira mombe dzake dzakafamba. Ndakatanga sabu mombe dzangu kufamba. Sabu avana kumutambira shamwari amwetene ndopakavhadaidzira kuti asabu kundiwo huni kuzasipei ende ndondati ndaonetene noti kuzasika sabu kuzasika sabu kunge muchitomisiku ndokareva sabu ndobvatanga kuseka ndobvatanzitsongani atikati vanotura huni dzechemai ndopandaka sabu ndota sabu ndopanda kuvanga vari kundondati sabu nyaya ndozokudza kuti nanosavirareka ndaishupana naye sabu okuti nyaya yanga vakamboimba vana Tauraya mai. sabu ndovatanda kanzava kuti wamaumba mama kutoshuka nomagadheni ndati chokwadi nandori murodhida kuyonokuita sabu wakabva kundotapo matemango chakawana nobhokuitira sitokuitira kwacho ndopasina kuzona Sabu ndovakati dai malima kutsvaga wana nokuitira. Uchireva kuti uite mwana? Pamazoita sei? Maitani yandiani? Muroora wekwaziwa ndiye aitumwa namateni kuti akuvhevhei. Ane mukuvera aitumwa. Saka chitiudzai chokwadi makarara kangani nemurume? Semurume nyane zvikwanisi kunya kurwadza munhu. Ewe mate, musikana yakatsvindei kudarika mukadzi wako akakabatikidzwa nemumwe. Chiso chake kuchacha kubata uchima. Anochi changa changu etikweva suwanzoda. Asika mhepo chaina kubata one day. Mhepo choratidza kuti wewe une kakawanda uchitevera amai uchivavhevha uchingotuma maitaniya uchivavhevha. Wasoti mhepo yacho inenge ikakuteedza zvenguva refu here. Zabhuku makafonera mwana uyu. Mama maipinda papi nyaya? Ndakafonera mushando wenyaya yapinda kuvhireji kuti mushando wako anachitamba kwako akuudza wangidzwa nemukadzi wemunhu kuti mhura kumunhu saka newe nyaya yasvika kunokwii nechokwadeni uri kupi yabva ndirambira kuti aiwa handiko ini turi kumunda ati aiwa kuno kwasvika shoko rokuti wewe une mukadzi wani wamanuel wanikwana nechikoro kana uinaye ibva papi ibva ipapo ndomafonera ndikamuita Amboonere kuti ipapapo ndopamukapitsirawo Sabhuku kupindura nyaya idzi. Madi makausiya makazotonga nyaya dzaSabhuku. chokwadi ndingatoda kunaka pisi asi vakazouya tikaitonga. Ikapera sei? Maperero akaita ndeyekuti mudare mangu mukomana nemukadzi uyu nemukomana uyu vese vakarambirana
uyakaramba kuti ndandisive munhu akatipfimba pamunhu akatifudza mombe komana yakataiwa ngosvangopi ikoko chibva tadaidza sabhuku mapfumo yainzi nyari kunobva vauya vakatsanangwa the same kuti aiwa isusu tanga tisiri pamwe chete vana ava zvauta nezvekunyera ndo zvakapena zvibadare ipapo asi mushure mechinguva chidiki diki vaida kudzimba dzavo mukadzi akazonobvuma kumberi manje kuti aiwa paipenangoramba pakaungana vanhu asi chokwadi komana handinaye anga ainaye achiitei sekutsanangwa kwaita vana panapa kuti shuwa vaibatana mazamu vachikisana ndikabvunza distance kuvana kuti distance yange takura sei vaitsanangwa kuti pana mungakombe ndopanga pane mukadzi nemukomana vaitobatana mazamu vachikisana zvechokwadi ndinhu ndakazonzwisisa kuti havana havasi kunyepa nokuti distance iyi idiki uye masikati. Asi makatokateerere sabhuku vachitsanangurwa amai ava vachitsanangura kuti pazoteera mukomana yachiteera amai ava imimi makanga muinaye mukomana komana amai vana kuyepa amai ava vakaya nekunesi kwatikuitira nesi kugadzirwa masorodzi vachitoenda pavaenda saka ini ndanga panguva yekudzisimisa vakateera mukomana ndakapinda naye kumba saka jeni inifunga akazoerengera kubva kwake akuteera amai ava. Zvakanaka sabhuku. Manzwisisa here imimi kuti pese panga pachitsanangurwa nyaya iyi imimi manga muchipinda-pinda mukati menyaya yepekutsanangurwa muchingorumwa sabhuku. Hatina kutanga kupinda nhasi mukati menyaya iyi nyangwa kuvillage ichitsanangurwa namanje kuvillage varongoti kozi ndine nyaya yakafanira neiyoyi yakatongwa muno mudare ndikapa mutongo wangu nazvino timu rese riri kuti aiwa mufanira anoshanda nasabhuku unhu wakaita sabhuku paye wakatana nemuka dzemunhu wakatongewa naye ifana ndiaresei kuti vakavakona ngatinyararei. Hamusi kuona here sabhuku kuti zviri kulinga amai avakuritsa panapa kuti imimi makavati tsvagai hwana anokuitirai nekuzoteera kwaita mwana. Hamusi kuona here kuti zvinhu izvo zviri kulinga ya sekuona kwedare ringaonesa zviri kulinga asi pachangu handinabva nabusa muromo wekuti tsvagai hwana ndekuirechi mwana. Amai avakayashona neshamwari yavo yakutsanangura dzanza kuma 15 to 16 hours tatokumuka tichienda kundai vakabhani kumunhu vandiripo ini nemufanha wangu nemukomana vane vakanaye bhani uyu mushando mba kwangu anga nengoro ndiye akasangana nevanhu ava ini ndavaona vachiuya nerodhi yavaiya navo ndakaspesa ndikaenda nekurefu pakati pangu pakaya nemufanha wangu nemukomana ndifimwa vabva ndidaidzira kuti amai vakati sabhuku nandiri mudzakamba kwenyu ndakashautwa kumagadheni naamai ranjisi ndakati nenyaya yei asi nandibati nhambo chepanapa vakanudza ndiri ngoma zvinozoti ndakosei musina kuuya mulongo kupedzisira wavo nakati handisaura wari wenyu plus munhu mukuru ingosiya zvakada sei zvakadaro saka zvimwe zvese zvakutsanangurwa zvokuzoti ndakati tsvaga nekutirai mwana zvese dzanyaya dzongogadzirisa nongojoinidza. imimi ukama hwenyu nemukomana uyu wakamira sei? Nemukomana uyu mukomana uyu handina kukama naye zoti pari zvinhu taifange tisikatomboonane uyu ndiye sekuru wemukomana uye wandakatonga naye muno mudare wandakavamongerwa nemanja vakuti anitoti anofanira kufa negaji neni mukomana uyu ndaini ndakapara mhosa mukati memba yani yawo asi anoshanda natumba kwangu. Inoitika sabhuku yomunhu itemu unofanira kunzwisisa basa rasabhuku mudunhu nokuchengetedza chivanhu chedu nerunyararo nekuita basa rehurumende. Zvimwewo yematara amunoita masabhuku ndeyekuti munotaka kuenzanisira nyaya dzisati dzauya kwamambo. Nyaya ine kodzero kuti iende kwamambo yoenda, nyaya ine kodzero kuti iende kumapurisa yoenda. Zvinotangira pana sabhuku. Ndaona ndekuti paita dandaro rekuti munhu womutemo uri kutamba nevana vadiki. Vana ava unoratidza kuti vakatamba nemisabhuku vakataura chinenge chinyadzi chandanzwa unozoda kutsvagirwa kupi nyamba waitaura kuzasi kwebindu asi vakataura chinyadzi unozotsvagwa kuzasi kwenyu. Apedzazvo vakabata foni vakafonera mwana uyu wamukutari naye kuti kana uripo ipapa una nhengi zviri nani ubve ipapa. Iye anga akuudza kuti handipo pandiri
Saka izvozvo zvega zvinogona kuti izvozvo zvipe uchapupu hwakashata pakutungamirira kwenyu. Nokuda kwaizvozvozvo ndaakuuya kubhuku renyu ndotaura nevanhu vemubhuku menyu. Mukabatwa nemhosva ipapo sabhuku munombomira henyu basa. Hatina kuviri nokuti da kuti tise masabhuku azive basa ravo ranofanira kunge achiita. Kanyemba mudzimai wako nomudero. Makaroorana gore ripi? 2022. Mane makore maviri muri mesi. Iwe uri mwana wechingano kumba kwenyu? Wendangwe. Yesa pamaedza mwana ari kudengeng. Hapana. Umbofamba here kunonamata kana kuchipatara? Kuchipatara makamboenda? Zvekuti dambudziko riri panani? Ungaendeka kunhuka wotadza kutaura dambudziko riri pauri here kuti paari kana kuti ungotadza kutaimirana? Kuchipatara vane department inokansela. Hauna sekuru here kana mbuya? Munoenda nana sekuru kare kare. Tinenodzi nhangagota iri kukurudzirwa nafirst lady mai Mnangagwa. Ana sekuru ndo basa ravo. Kwenyu hamunowana tete nevo? Ezve munoenda nana tete ndo basa ravo iroro. Kwete kuti unzi munhu woya wokubata bendekete wongoti ndizvozvo. Pfungwa iya yekuti wazi uri ngomwa inopinda musoro mako. Yapinda kuti regai ndimbona sei ndimbotesta. Kutestiwa nokutesta ndo pakuita upofu, ndo pamapinza mateni manje nataisirwa amai vavo. Mateni akunda regero kwamuri. Nyaya yatikuona pano ndekuti ivo mateni ubatwa nemhosva yekunyengetedza mumwe munhu kuti tiende pabonde. Compensation yaunofana kuripa mumwe wako unofana kumuripira nemhou nerushamhu rwacho rembudzi, kuti vamwe vese vazive kuti mukadzi wemunhu abatwe. Haugume bendekete, hautaure zverudo, hazviita zvakanaka, zvichiite zvakanaka. Amai endai munogasa zvakanaka nemurume wenyu. Mukadzoka zvekare kuno kudare tinenge takuripisa imini manje. Kuti madzimai mazuva ose handisi kuripisa ini. Muri mudziyo mutete, asi pakadai apa handida kuripisa. Tisoda tusvike pakadaro. Uregera mudzimai yako, uregera shamwari yako, mufambidzana muchiwirirana. Toda kunzwa kuti kune rinyararo kubhuku. Iwe unogadzira zvigadzirwa zvako, woripira dare zvinofanira kuripirwa. Tisumukai zvenyu. Let's close. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.